for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
munotendwa mudare. Takapata chipo chedu chefoja ndizvo nai. Nasi ngatiputei nekuisa musoro. Nasi tinojamba zvondoro noyairo. Kuisa kuti pasi togara pasi. Handizvo. Wega zvatakataura kumbira nechemwoyo. Masango machena. Matema ngaasandurwe. Achena handizvo nai. Kure chivanhu chedu chatogara sikimisa. Hakuna dzinza risina zvaro rimwe nerimwe. Rine zvaro zvimo zvinotokumbirirwa kuti mwedzi padzinofamba sambe zvakanaka handizvo. Kudai mwaka nemazuva kufamba kwazvene ndokuchembera. Kubuda kwaro zuva kufamba kumakore handizvo. Kubuda kwaro zuva kukomborera kwavamwe. Kubuda kwaro zuva kusiyana kumatambudziko handizvo. Saka mwana unokumbirira kuti aiwa ndamuka zvini nhengi darirai kwandiri kuenda idzingirei zvisingaoni nemaziso zvinomira kuondororwa idzingirei zvitikinyanya yokuzora pamusoro peheti asikana we mwari apite nyasha aonaro ivai vane vakapfeka juzi
Munorizirawo? Makamborinzwa? Rakambodarikana kwamuri? Nasiriri pano. Vanenge vakasunga musoro. Pane bvudzi rakari rimwe rega rakati remberei. Kuzva nhasi kana pachikurukura munorisunungura nai. Ngarisunungure bvudzi. Vaiva noruka madreads kana zviye zvinamherezvo zvimakeroti zvinozopedza zvasungwa kugotsi zvanzi ngi ati munozvisunungura. Andizwa? Machinzwa wazukuru. Hamuna kusunga? Magariro. Pasuri asiri. Makadiko wazukuru wasekuru. Makasimba here wazukuru wasekuru. Nhasi musi womugovera. Izuva sekuru raanotibikira biso rawo. Biso rokuti tinwe. Tisangane vanovengana nevasingavengane. Tosangana pabiso rasekuru. Teita moyo umwe chete. Teita nzira imwe chete. Maita raki nhasi biso rasekuru ravatibikira. Biso ranhasi ndinoritenda chaizvo. Ndinotanga kutenda naiye chihera, miera shava, anova anobikira homwe iyo yatinoti yasekuru tasu, vakaita kuti vatitumire chimera chibve kwachakabva. Ndosaka maona wawauwa nhasi hukututuma. Uye zvekare hauna kuvharwa, ndinovatenda. Vakatumira chimera chemhande. Pane huswa hunonzi mhande. Iri doro rechimera chemhande vanobika pakati pegore. Saka vaida kuubika muna Juni, manje Juni kwaipisa. Saka tozobika muna July kuitira kuti hauvharwe, mhande inoterwa nenyuchi. Saka kana kuchitonhora so nyuchi hadzifambe fambe. Saka vatibikira doro ravo rine chimera chemhande. Chinowanika munzvimbo dzinopisa. Ende chinobikwa nohuni dzinobvako. Dzomukagoro nomukapimbiri nomulira nyenze. Saka ndinokutendai vazukuru vasekuru kuti vauya nhasi vaita raki. Vasanganidzana nedoro rine chimera chemhande. Iri doro iri kana wanga uno tutsuro kumakumbo, tutsuro. Vamwe vanoti tutsuro kana kuti nhono, ndotaura pachizezuru. Kungopedza kunwa, kutsika so. Asina ndakaroiwa. Ndinotaura ndichiti makomborero vaita raki kuwana doro iri. Rechimera chemhande. Rakapedzisira kumwiwa gore rapera, rakanurwa riri paruyamuro. Kana makanzwa kuti paruyamuro pakaita hovhiyo novanhu vokwanyama dzavo vachirwira imwe hari yaitutuma. Ndinourombo kwazvo. Ndichitaura nhau yedoro iri, nokuti ini ndakaruona. Rakanetsa pahwedza. Vanhu vokwana tapfuma nei vakadzamara vatiza kuenda naro muna Save. Uyo mwana anano. Yagara ku. Anogara. Togara naye. Ngapoenda kuseruka anofunga izvo. Gaende munhu mumwe chete. Ndakuenderera mberi nokutaura. Kare. Kwatafumane vakatiza nehari. Ndo yanoda kuenda vatiza nehari. Mai vakaubika muna August noti kwaipisa. Nyuchi dzakavatevera. Zvimwe zvakazoitikako handina kuzozvinzwa. Zvakaitika kuhwedza kwamambo Nyashano. Vese kugoto dorowa
wedza kwasadza vakanga variko kubuyera vese vakanga variko kwaiva kune doro rakabikwa nechimera chemhande. Muneziva inonzi mhande? Sora rimwe sora rinozobereka tumwe tuvana so. Doro iroro vacharinwa vese muchataura nezvaro. Musaone kututuma kwari kuita uko. Kutsvaga pari kukudzimba iwewe kana kuti uri kuroiwa here kana kuita sei ndizvo richaita kutsvaga kuti uri kuroiwa here. Kana wakabata wega. Kana wakabata wega ndino urombo zvichakunetsa. Iri doro harinwe naakabata bata. Kana wanga uri mbavha mangwana kusungiwa. Kubve wasiya. Kana wanga uri amai vanoda gumbo panze gumbo mumba mangwana chikuchaya. Baba vakukubata. Kana wanga une munhu ane chikwerete chako mangwana kukupa mari yako. Nokuti doro iri ndiri kutaura zvandakaona nozvandiri kuziva. Ndamboriradza inini. Ndanga ndichirwara chimwe chirwere chebombo. Munochiziva? Chokudhauta so. Ezvino zvandichadhauta. Ukangona wapedza kumwa doro iri kana wanga uchinyumwa uchatonyumwa. Kuri vati zvinhu zvako zvafamba. Ndakuchitaura kuti vana nzou muripo here? Vaera nzou doro iri. Vanoera nhari muripo here? Unde. Doro iri. Vanoera shava? Vanoera moyo? Amuje matemba ini. Rokuza moyo. Vanamiera bisi muripo here? Vana soko murewa? Vanamiera humba makombe? Vana shumba? Vanamiera nyati? Vanamiera mhara? Ananzouta vana vangani? Aiwa, vananzou vakavashoma munyika. Vanashumba ndavataura. Vanamiera ngwena, miera ndovanoera dziva, vanadziva. Novana mbeva. Vanamiera bonga, muripo here? Ndopedzisira mwe mutupo unonetsa kuwana. Mutupo kana uchinge wautaura unonzi muringa dzose. Unofamba panofefetera. Marunga shiri, zenda simbirori, chati bweke, kunasikana vakanaka. Uwo mutupo waiwa ndinoutenda. Handisi kukupedzerai nguva ndikuzvisati pana sabhuku varipo. Ndinoti vabva kwamagara nehwe muripo here? Nokuti wahwau ndohwenyu, noti sekuru vakafamba ikoko. Kwavakanobika doro sekuru ndichakutaura kwese. Ndapataura pahwedza goto doro wapa. Ndopavakanga vari, pavakapedzisa. Mazuva akaperayo, riri gore rapera paseri. Kuti wazonobika unohwa pariyamura. Pazorovana kwana nyama dzavo kuti vatize nedoro. Vakazonobika futi. Kwavakaenda kuplantree, vakanobika ikoko. Kubulawayo, pavakanopinda vachinorasa masese mugweru. Nokuti unonuhwira uko. Achanwa wese kwa uchafamba kwese unongochimbonuhwirira. Ndopa ndataura kuti kana wanga wakabata-bata unofamba uchinuhwa. Unovengwa novamwe. Unobvisa munyama. Vese vari kuda kuchemera kuroorwa, vakubva varoorwa. Vane pensheni yaramba kubuda. Pana ane pensheni yaramba kubuda here? Ukanwa nhasi munobva kupi? Ane pensheni yaramba kubuda? Pabhoera. Right, uchinwa uchitaura kuti pensheni yangu uchitaura nokubasa kwawaisenza. Uchipedza kunwa kuswera mangwana manje iyo. Uchaona zvinhu zvichitanga kuchinja.
nane dhaki ziri kuhwamira mazai 20 riri kutsotsonya ese. Kana une mbudzi nezamu vana vaviri, kana une mukwasha ari kunetsa kukupa mari yako uchimwa uchitaura kuswera mangwana chanzota mai yemtori. Ndino urombo nevanonetswa nembereko kungomwa chete uchibata padumbu pako kuti naiko mbereko chii chiri kunetsa. Aiwa, kuzosvika mazuva anoteera munofonera tateguru. Saka ndinokutendai sekuru akafamba kwese ikoko. Ndotaura kwaakafamba kwacho. Painyanga vakabasvika paTrutibeka. Kunyamaropa uko kwaRegina. Nehwahwawo. Vabva ikoko ndipo vakajamba vachienda Chiredzi Chikombedzi. Kwana Gutu Zaka. Ikoko vakakutenderera kwese ikoko. Ndokwenyuka. Vakazenda pagoromonzi padhuze ndopo vakapinda nokwachienda mbuya kumarondera kwaRusape. Vakazopedzisira doro ravo vamuno muHarare. Vakaenda divi rimwe ravakananga naro kuDarwen. Vakafamba kuChiyokoto, Makuni, Hoko, Mchero, Runwa, Rusapo, Kasenzi, Nyamatikiti, Mazowe Bridge. Vakananga vakacheka napapa. Pazamba rabandimba tsenga mtasa mdzinga dutu. Vakazokonerera napapa. Pahoya paMuzarabani. Ndopo vakaenda kuChikafa pana Dandawa. Ndoko vakanosiya mari yechimera ichi. Chazoya nhasi. Asi vakanotuma sahwira wanonzi Chafa kuMakonde. Anova murume murefu anondebvu. Muchamuona ari pano. Ndino urombo doro reduka. Iri nechikomborero. Pane marasta. Vamwe vanoti madread. Ndo vanoziva manakiro edoro. Saka aiwa, zvandakuchiitani doro rakuda kuti richienda. Regai ndiriraidze kuti ichokwadi here. Pamusoro iyi ndakutanga kuraidza doro ratateguru. Ndine urombo. Kwedu kana tichiraidza, ndinoraidza kapu 1 yematakutaku. Ndozoraidza imwe, taigadzika hari. Ndozoraidza imwe, takuda kuitanga. Ndozoraidza imwe, inonzi veruzhinji takabika. Saka tinogona kurova hari indega, mozotsama. Saka tichangotora 1 kombe chete, ndobva ndanwa.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.